Hello? Dai yangu ndakakuteerera paipai. Ndamba kuudzwa azoonekwa nembonje manje ndazonamwa nemuzvezve. Tikuru wamapiritsi 88 chamwari kungokanda mukanonge ndikudya mandiri. Ropa rangu mumira zvitombofamba zvakanaka ringe rada kutomboboiliswa. Ratocontaminated kana mosquito dzakutondizeza. Apa shiri azofa. Halo, uchiripo here pafoni apa? Halo? Zvinorwadza mukoma. Hino ndeupi musikana wachina ndiwe yaitaurisa achitanzi handigeze negreen bar. Pakaipa. Achitaura kuti hanzi ndozoitawo ngepoto chichi ndiye here? Manje ma-injection nema-ARV yacho nongokatenge. Ndakutozvibaya izvezvo. But wangu iwo unoziva chii? Pamwe hangu ndogona kunge ndakatamba nevanhu vasirivo. Asi handina basa nazvo, chikuru kunakirwa sekuru. Saka chinzwa manje ka iwewe. Gadzirisisa wiwi yako handidi zvokuzonetsana nehama dzako wafa iwewe. Undisiyire balance yake. Aiwa ndosiyira utafadzwa.